$20. Ngazviri kungo kokuzoti dai vangu vapiwa mubhedha ingazvanga zviri $10. Kana marenyi shinge sina ukwana imbodzokera iko motanga magadzisa marenyi then mozodzoka nevanhu vakawanda vachivangwadzira kana chicha unoziva mari yangu next ngari muziva nogara mari yangu hatinetsa kutaura kuti muende kumaternity saka chiendeni kumaternity $20 bana asiyesitensi yakomana anotiye zvari mulungu saka anofunga kuti isusu vanhu vatema tine vana kumari yacho izvo maikwanisa iye anombokana kuposensi wacho kutya ikuku kuti zvoitikaudza povhu shifu edanga netswe kazvina chingori nguva yeesapu kana kuti yakapera esapu muchagara zvakanaka pano zvinhu zvichingokwira zvichingonetsa yakatareesapu ikagotenderedza vanhu musoro tobvokauyeka angoti zvinokwanisa kuera iyo nasai ibheri yawaiko kuti mavara yaitotututu iyana nombotofunga zvine yanokupitsananga nepurafu yemakombi nda ichidzura yamwapinda tine vanhu vakawanda chazvo mutotangwadzira ona manje wakutondidzinga ndichikutaura maraiti angu asi nekusafunda kwangu inyakatiitwa inform netelevision newireless kuti kana munhu achinge aona munhu anotaura maraiti angu zvine izvi zvizwa kutondora panaka ndinokupenga pakuti ndichimwa pano wazvinzwa mukubatiswa neyamai lezino ini regai vataure voga kani vanotaura sei iyo zima vechikwazi imi baba regai kundibviringidzira basa rangu uzvivhiringidzira vaita pakudii zvinonokuvaanotaura sei zima vechikwazi imi kana mukaramba muita zvamurikuita zvichinorega kuvara pazvimai pamusaka ndakukudaidzirai security manje security chichiro security eya security dzenyu tize kuvhiringidza vanhu vanenge vachida kubatsira hama dzava kuti dzirapwe amai
Zinorani mazuva mangani zvichirwadza? Today kuita sei kweini? Zvichirwadza sleep at night. Sekuru Jumbe! Uyai! Ava baba havanzwisisi uye vari kundivhiringidzira basa rangu. Iwe uchiri right iwe upstairs. Unoziva zvauri kutaura. Iwe ndaraunda kuedza kuita sei iwe? Saka iwe wabva kumba uchiti uri kuenda kubasa. Saka ndo basa racho iroro. Uri kushora basa rangu nai? Handisi kushora basa rako. Asi uri kuratidza wega kuti uri kuritadza wega basa rako. Mukadzi wangu anorwara nezino rakazvimba. Asi Sulu ari kuti ngaataure chete akadai. Kunyepa Sekuru Jumbe vakurisei panze baba. Iyo ndarabuda panze. Hakuna undibasha. Zvosati kuti unakorerewe. Ndara ndakabuda panze. Chatandipudei. Iwe ndarabuda panze. Site. Kuenda kumba. Ndatibuda panze. Ini ndinotoda home affairs. Right. Kuti wewe wachepa hauna choo. Akakupa mvume kupota kuchiharasa wewe ndiani wewe. Ndarabuda muno. Ndarabuda muno. Kimi hakuna basa rangu mani. Asirei. Iwe ndara kana kwaita zvauri kuita izvi. Ndakukuburisa panze. Ndikukurego. Zvinoitwa mupapa zvi. Ndondiburise iwe. Munokupangira zvinema madi kubata mavhai asi kuseronetsana nevarwere muchipatara unaishe. Imi rega kutaura zvamusingazivi ndakuzokuburisai panze. Budai muno. Havadi kuita basa ravo nomazvo asi kuva kusungano vasina mhosva ishasha idzi. Ndati budai muno. Koti kureba kakoti kanenge kuwe kushiba unenge pasefotero. Ndati budai muno. Imi babeni kuchunga munhukadzi ane ma-women rights anenge imini. Ma-women rights ari kutaurwa muswanzwa here imini paredio 2 patv mupandawana kuzoti murapinda handichataura nezvazvikatoka riyo kana kambo mugove chaivo kanosara pasi. Budai muno. Ndoisingapeperera pano iyoyi haimbopera MP ari kuuya seti kauzvitaura kuzvanzura izvozvo. Ma-women rights kuita sei? Munhu kasana human rights man. Ndosaka muchibvisirwa pfuma vantu singatendi kana singati paroro. Ende anotengesa madomasi. Saka tiuraya varume. Vanhu vapera mhani vakaziva musika. Iminesi, wewe mchindipa wrong information imini. Sekuru Jumbe, sorry chokwadi, inga tavhiringidzwa tese wani. Kundinyasa pana vanhu vetava, and the next mandikumbura nesi.